for tuning into Zim News Beat TV.
Neta ndati makadiko azukuru asekuru kwakadiko kunobviwa. Aiwa ndinotenda ndinotanga kutenda tate guru vanova tate guru vanotitira nomusi womugovera vanotiitira biso vanotiitira kadoro kavo kavanotiitira nomusi womugovera wega wega ndoka nemakate ake. Ndinovatenda tate guru kuti aiwa nomusi womugovera zvaanotiitira aiwa vanotiitira zvakanaka zvichibatanidza nanyakubikira anova ndombuya gogo tasu kuti aiwa zvamunotiitira nomusi womugovera kutubikira tumavave kuti tuvavise mukanwa. Ndinozvitenda chaizvo vazukuru vasekuru. Ndogotendawo zvekare naivo anovatumira chimera chichibva kumakonde chehwende huno chakabva kumakonde chakauya nasekuru chafa chinova chimera chozviyo chakasangana nemapfundo ekamukadzi usaende. Aiwa ndinovatenda futi zvekare. Ndotendawo nehari dzakanga dziripo dzakapwanyika idzi dzakazouya kubva kuchikafa kwaadandahwa uko kubhodha kuMozambique neZambia neZimbabwe. Aiwa ndinovatenda kuti aiwa hari dzavo dzakasvika. Ndinovatendawo futi zvekare. Ndogotendawo vakauya nohuni dzakabva padhuze apa dzakabva kuhwedza kwaamdara tapfuma nei vakadzitora kurukova munasave huni dzomupangara dzinova dzinokwatisa chimera kuti chibve. Ndinovatenda futi zvekare. Ndokutendai zvekare vazukuru mese muri pano. Ndotanga kukutendai kuti aiwa biso redu ratate guru charakanakira kana unga uchirwara kungorinwa kwako uchaona nyama dzako dzichidzokedzana. Kana panga pane muroyi anokuroya kunwa kwauchaita kakuwira usiku kungokubata so anobva abata magetsi. Kana panga ane chikwerete newe chemari inochisa kungonwa doro richimuka mangwana uchanzwa kuti aiwa pa $100 yako iyi ndawana 75. Mururuka.
zvakanakira doro raTateguru Tasva. Kana wanga une huku iri kuhamira mazai 20 ichachochonya 19 yosiya wani gomewa ungawadziwe. Zvinofaza sekuru. Kungorinwa chete nomuchomoyo kungoti iye murume wezvaanoita anodzoka mangwana achita kuti madzimai sorry anobva abata huku $100 amheno pakaipa ipapo Vakanaka. zvinozongodzimba chete amai kana muchita gumbo kunze gumbo panze muchingopedza kumba kungonwa mangwana mukubatiwa. Doro iri mukarinwa imimi amai moyo wenyu uri pamwe chete mangwana chaiye muchanzwa kuti mombe youmai mukwasha chidaura kuti aiwa mai ndawana pashoma pamombe iyeye ndawana kari kamhuru asi ndichavirika $50 zvinenge zvisina kunaka here. Zvakanaka. Padoro iro rasekuru iri ndinokutendai kana vana nhari muripo. Vana chihera mubika zvinotapira kana muripo. Vayanza usamanyanga vanoda kunwa hari ega hari 1 ndinokutendai kana muripo. Vana miera gudo tsoko mureva vanoda kutakura hari kuti vamwe vari mudenga ndinovatenda kana varipo. Ndinovatenda vana nyoka vanoda kuruma vamwe zvitsitsino kuti vajevega ndinokutendai kana muripo. Ndogotenda vana miera shumba vasingade zvomanga-manga vanoda nyama chete ndinokutendai. Handingarambe ndichitaura vana mbizi vane mavara. Ndokunonzi kunowasikana vanodada. Topedzisira zvekare vamwewo vana miera nguruve hanzi kunowasikana vanohuyanga vana miera humba makombe muripo. Ndochipedzisira mutupo wakajeka mutupo wakachena unenge goridhe muringa dzose unoti kana uchifamba unenge uchiona pasi pese hakuna mhuka yakaukurira unonzi shiri zenda simbirori marunga chati bweke kunowasikana vakanyatsonaka muripo here. Kana pano mutupo wasaraiwa mangwana ndo ndichatanga kutaura. Vazukuru vasekuru ndinokutendai. Sekuru vakushedzai. Vakafamba nzvimbo dzakasiyana-siyana dzavakanga vachigere kufamba. Vachifamba nomudzimu unoera mbuya nehanda sekuru kaguvi chaminuka. Ndo vaita chivanhu chavaita ndo nhasi uno sekuru chavagere kuita. Ndo saka muchinzwa kuti nomusi wakati hatiende kumunda vanenge vachimwa tubiso. Kana kumaruzevha kwanyandi mune chisi chamunoita. Munofanira kunge muchiita kabiso kadiki-diki. Kabiso ndakatanga kukawanira kuhwedza. Ndokumwe kunovamo vanoeresa biso. Kwana Buhera. Takananga kwa Gwamano kwana Mutaroko. Vanoeresa. Zvichibatanidza nokubhinga. Kuna vanhu vakati wandei vasingade kupinda muHarare vanoita chivanhu chavo vari ikoko. Vanoita chivanhu. Takananga nehwedza. Ndiri kutaura ndichiti kune mabva kwakasiyana-siyana. Doro iri ukanwa doro uchienda pamumba pako makomborero yako anobva asvika nokuti mudzimu wako uchatakurana nomudzimu wenyika mbuya nehanda sekuru kaguvi chaminuka zvichibatanidza nowasekuru Tasva kunodzinga mamhepo mweya wakaipa kana uchinge wanwa doro iri. Kuno vachafamba kana nebhazi kungopinda mubhazi kondakita anogona kukanganwa kuti ko tiketi munaro here kana kuti ndipei mari yebhazi nokuti unenge wadya zvinhu zvakayereswa iwo wega ndonozoti akondakita handisati ndabhadhara kuzoti kunyanya kana manga mune mavende kungonwa doro iri kuchiona mazina ako achitanga kumera. Kana waenda kugadzwa umambo kana kuti usabhuku iri doro ndere pasi uchisvika kunzvimbo ikoko kwenyu ikoko uchabvunza aiwaka vakomborerwa kunyanya vane mhanza uchingosvika zvipo zvinobva zvatouya zvomudzinza mako. Ndozvavaita kare vanaTateguru Tasva vachinwa biso ravo vaikurukura vachitaura kuti kunozviyerwa biso iri rinotaura zviyerwa chimina nozvisingatenderwi. Vairayira muchirayirwa
vana gogotasu vanorayira vachiti mwana wechinhukadzi kana wechikadzi kana uchinge warayirwa, kurayirwa kwako kunorayirwa zvokunzi unofanira kupfeka zambia kana uchifamba pane vakuru. Pavainwa doro iri kusangana nevakuru vakwazise vamhoresa zvine kuti avo vazive makadii gogo, makadii mama, chivanhu chedu kuti tifambidzane nechivanhu chedu kuti dare redu riite zvakanaka. Iyo mvura nyadenga anonaisa nokuda kwokuti tinenge tichida chivanhu chakazara. Tateguru Tasu vachirayira vakomana kuti aiwa ukasangana nemunhu wechikuru pauri mumhorese womukwazisa, ukapindirira naye pamwe kuperi kwauri kuenda kuno zvakaipa haakwanise kukutaurira. Saka chivanhu chakajeka chinoita kuti iwewe uzive kwauri kuenda nokwauri kubva. Mukanyatsocherechedza chivanhu chedu, tarisai anenge akapfeka bhurugwa mabvarubvaru uchisangana naye kuti dhenu ndani mudhara anopindura achiti kudii. Saka chivanhu chedu makadiko sekuru, makadiko baba, komkoma makadiko chivanhu chedu kuti zvifambidzane. Iye zvino ndikatarisa ndikakubvunzai, ndiani akaja muri unonzi Nhandangwerera, Chinheketeke, Muchacharare, Kasongo? Ndiani akaja muri wanu kutaura? Kasongo ndakakadya. Kanyira nhewe, Chishiri chaenda nomuseve, Chigudu, Chisokonyo, Chibwatanga. Makaja nhopi chete ndiyani kuziva kungocheka-cheka manhanga mobva maisa dori. Tapa. Kotapa. Teno. Miriwo yaidya ana sekuru, mbeva yaisiwa dovi. Saona singachembereso. Kuja Chinheketeke. Murunamirizo. Iye zvino pandakasvikira ndichiudzwa chiona chaichiri kuitwa. Mukananga napa makakwidza kumabvazuva uko vachirikita chivanhu. Naizvozvo ka vanotumirwa kana nhoro musango yobereka nonzi akomana kumombe vauraya nhoro yauya vaita muriwo nokuti vakuteera chii? Tsika dzechivanhu. Panotanga kunaya mvura, muriwo unonetsa kumamisha kana muno chayo. Midzimu inokutumirai kana nhoro nhatu kana mbiri. Zvozomera hazvo nezvinomera izvi. Mozodya. Mambo isautau imwe nyama yamboomeswa. Utau mutariro wenyama. Unonzi utau. Imwe nyama inenge yaomesa nezeswa doi. Dzimwe chembere dzakura ndopadzinozoisa chinonzi chigudu. Mbeu dzemanhanga kana kuti dzomabvembe vanozosanganisa noumhamare. Zvinonzi zvigomba mukaka kana kuti vhiziti, zvimabvembe zvisingapwanyike zvezvi. Vanenge vakuchiti torai nhikiti dzacho musanganise nechigomba mukaka mubike nonyama yenhoro yakaoma. Nkwasha akauya neziroto zomupa musi weKrisimasi. Saka izvozvo zvichiri kuitika. Nokutendai vazukuru vabva nzvimbo dzakasiyana-siyana. Vabva Bulawayo Plumtree ndoti Makorokoto. Vabva kuChirundu, kuKaroi kunonaya mvura kune foja yakusvika mumuchiuno. Tinokutendai mese vabva kuGuruwe Paruyamuro. Asi kutaura kuita kushoma. Mahuwe Chitsungo kudando ukataura obata muromo orimita zvandataura zvichiri kuendera mberi here kwezvo zvakanaka here. Todzika takati hoya Muzarabani kunoitwa chivanhu. Kana muripo ndinokutendai mauya chivanhu. Kana kuno kukapembera uko kwa mambo Muzarabani ndo aita chivanhu ichi. Kona hoya kwa mambo Kasekete, kona Kaerezi kuChivenga. Toti no apa ipapa padhuze pamazowa panoitwa chivanhu pambuya nehandapo. Chichiri kuitwa chivanhu pamadziva paDarwen Gora, paChesa Rushinga Zambara Bandimba. Takadzika nokukaitano kwa Musasi kwa Bomba nokukananga kunobikwa kachasuke Masau neke nhacha neke chenje kuchiri kuitwa chivanhu.
toti apa tonanga parushinga pava kunemwe mhondoro yedzichiyokoto kwamakuni hoko mchero runo rusambo kasenzi kumnyamatikiti kumazoebridge kupasi pasu. Aiwa vazukuru chivanhu chenyu rambai muchichiita musachikanganwe painyanga apa kukazozo vachiri kuita iye zvinozvi chivanhu chavakaita howa hwakamera ndokunomera howa kunomera kachombo huvhe ndebvu dzababa nounonzi katesi hunomera kana chibage chakuibva asi pane zviro zvavari kudya tuhuvhe notumwe tundebvu twababa. Chivanhu mukateedzera chivanhu kana iwe pache zvako ukachengetedza ukachengeta chivanhu kana mari yako chaiyo dhora haripere muhomwe nokuti unenge uchichengeta chivanhu. Ndinokutendai vese vanotambudzika vanodzudzika. Ndikatarisa pano kutunga gore vakati wandei padhabi pachakanetsapo pasendal betsapo padhuze nopamutwa nofunga varipo. Kana mukabvunza madzimambo ikoko vanokudza kuti chivanhu chakagara chiriko. Ndatobva kutofonerwa namambo Kandei achiti ko muchiri kuita here nomusi wamugovera ndikati hongu kunoti chiri kuita. Aiwa vazukuru ndakutaurirai ndingapedze nguva ndaona pana sabhuku ari kutsonyera kuti hari hombe zvainzi nehwahwa iuye pandiri. Aiwa iri kusvika kwamuri ndatenda vazukuru vasekuru. Ati vazukuru vasekuru ndakuraidza pfuko dzakabika gogwezi semuzukuru wavo mukuru ndini ndinoraidza zvandiri kuda kuita ka ndinoraidza maraidzirwo anoitwa echivanhu. Ndinotanga kuraidza kapu 1 yakazara inonzi matakutaku ndozoraidza imwe kapu yakazara inonzi taitumbura magadzika hari tichazvitanga takuonana ndochikupai saka ndotoda hari yese ndiri 1. Hazvinei pane masabhuku ndakuchikumbirawo kuti ndichamwa 1 cup kuitira kuti sabhuku angagumbuke angazondinyima munda. Aiwa ino urombo ndiri mwana wamukorekore ukamwa usapedzise kuti kutu yese kapu pasare pasina nosira wa mumwe uhukunaka. Ndokutenda vazukuru pakuchiva hari imwapo tombokupai dziviri apa ndichaisawo 1 ndichasarawo nekadiki. Ndatenda. Amsore poeta Segurpan. Ari ndine tikita pamuno. Nekuge ndine kutaura kwemazo angu ndipo nzeve mashoma asi
ndine vandikaisira dikita pamhuno kunove kwandinoshoriwa ndiri mushoriwa kumhuri yamusina. Ndine kutaura kwemazwi anenge anoti anobatika, asi ndichada kuasumudza akananga izvozvi muguta rechinhoi ramunonzwa kuti Chirorodziva. Saka munditeerese kumazuva angu achanga akatsika. Ndine varume vandichatungamidza munyaya yangu kutaura kwangu kumazuva avo kuti Gireya, Musina newo Matambudziko. Pane kutaura kwechipfukuto chandoda kuti ndichitume, asi ini ndaita hasha nazvo semushoriwa. Kana ari mupwere wenyu wamukati imimi pasi rino, kana mukutaura kumazwi ese achataurika achava ari mumazwi zvakanaka. Ndichada kuti muve nechipfukuto chemazwi anotaurwa nepwere asina chaanobata. Ini semushoriwa ndakazvipira kuti ndive mushoriwa kwamuri imana Musina. Gireya akarara pana mucheka. Ndichataurawo futi mazwi ndakanangana negomo mucheka ndichiti mhepo yegomo iroro ndichada kuituma ndichikumbirawo kuna magonde munoma mukaradzika mutumbi yandiri kutaura kuti mhepo yenyu ndichada kuisumudzawo, asi takumbira kuna nehwawa kuti aiwa zviri kutaurwa nemupwere dai tatambovhurawo nzeve. Nditi pfumo ndarikandiwe, asi ribaye ane mhaka. Angu aya makuru mazuva ndichataura. Ndichitaura newe anove tete kana taambuya akati kumupwere arapa akabika masusu zvichinzi makorokotoi, paitwa mwana watati mwana komana, zita muchimupira ramaipira ringave remadunhururwa sevechikuru pachirwidzana mazita kuti dai anga anzi Ningi ari pano achiti dai anga anzi Ningi. Asi ndati angu mazuva aya ndichave ndiri mushoriwa wokufamba dzimwe nguva ndisina bvudzi nokuti ndinokutaurai pamwe mazwi ekukutukai. Ndesaka nanhasi uno pamwe ndisina uchandiendi nacho ndokuti mazuva angu handine kutaura kubva kwauri Gireya newo Matambudziko. Ndisingasiyeka newe waitaura nezwi rakakwirira iwe Chidegure. Pawaitaura pesi pamazuva ako ndava ane pwere dzimwe dzinovhunduka, asi ndati ndinoda kutumirawo chiri chipfukuto kune dzimwe pwere dzingadai dzine kutaura kwadzinotaura kumazuva ndisingati nditaure ini, asi chipfukuto changu aiwa ndachitumiwo chine kupfukuta kwamazuva ayo. Ini samushoriwa. Saka zvese izvi aiwa ndichanozvirongedza muna Chirorodziva munewo chinhoika kuti kanhai nyamasvisva ko pwere padzinoti dzayavaya kuguta kuzvimbirwa, asika imwe nguva ndimune mava pamapfunde vadya vaguta. Ko kutaura kwavo kwabva kupiko? Asi vari kudya poriji nepisa. Ko imawakomana kandari kutuma yakari kaviri katatu, dzimwe dzacho munobondirwira ingawani. Kwapa mungandisiye ndakahemwa ndiri mumhepo kudai? Aiwa ndichave mushoriwa nemazvi ndichiti pfukutaiwo kutaura kukweredzi. Handina hangu akawanda, asi ndine dikita pamhuno. Ndipfukutei varume. Gireya, Matambudziko, Chidegure newo Tambo. Newe uchangobva kundifukatira. Aiwa kondineti kamusiye kapwere ine kakurwidzana nekurwidzana. Kugamiwa ingowani pakatambiwa mahumbwe, nguva yemahumbwe yakawanika kupwere. Pakatambiwa nguva yechisveru pashona dzedu dzechitsika dzedu dzechivanhu. Nanhasi uno ingawani pwere iri kuramba yakateera kuti miti inoriga dova idonhere pamwoyo pake mwene kumutonodza kumazwi nemashoko. Handina akawanda. Kwaziwai naye vazukuru wenyu. Vazukuru vasekuru. Muda simba chere vazukuru vasekuru. Ndiri kunzwa vazukuru vacho vasekuru munenge makaneta neta. Ndati makadiko vazukuru vasekuru. Kwakadiko kunobviwa. Aiwa ndinotenda. Ndinotanga kutenda tateguru. Vanova tateguru vanotitira nomusi womugovera vanotiitira biso.
vanotiitira kadoro kawo kavanotiitira nomusowo mugovera wega wega ndokane makate ake. Ndinovatenda tateguru kuti aiwa nomusowo mugovera zvaanotiitira, aiwa vanotiitira zvakanaka zvichibatanidza nanyakubikira anova ndombuya gogo Tasu kuti aiwa zvamunotiitira nomusowo mugovera kutubikira tumavave kuti tuvavise mukanwa. Ndinozvitenda chaizvo vazukuru vasekuru. Ndogotendawo zvekare naivo anovatumira chimera chichibva kumakonde chehonde huno chakabva kumakonde chakauya nasekuru chafa chinova chimera chozviyo chakasangana nemapfundo ekamukadzi usaende. Aiwa ndinovatenda futi zvekare. Ndotendawo nehari dzakanga dziripo dzakapwanyika idzi dzakazouya kubva kuchikafa kwaadandahwa uko kubhodha kuMozambique neZambia neZimbabwe. Aiwa ndinovatenda kuti aiwa hari dzavo dzakasvika. Ndinovatendawo futi zvekare. Ndogotendawo vakauya nohuni dzakabva padhuze apa dzakabva kuhwedza kwaMdara Tapfumanei vakadzitora kurukova munasave. Huni dzomupangara dzinova dzinokwatisa chimera kuti chibve. Ndinovatenda futi zvekare. Ndokutendai zvekare vazukuru mese muri pano. Ndotanga kukutendai kuti aiwa biso redu ratateguru charakanakira kana unga uchirwara kungorinwa kwako uchaona nyama dzako dzichidzokedzana. Kana panga pane muroyi anokuroya kunwa kwauchaita kakuwira usiku kungokubata so anobva abata magetsi. Kana panga ane chikwerete newe chemari inochisa kungonwa doro richimuka mangwana uchanzwa kuti aiwa pa $100 yako ye ndawana 75. Mururuka! Ndozvakanakira doro ratateguru Tasu. Kana unga une huku iri kuhamira mazai 20 ichachochonya 19 yosiya wanigomerwa ungawadziwe. Zvinofaza sekuru. Kungorinwa chete nomuchomoyo kungoti iye murume wezvaanoita anodzoka mangwana achitaura kuti madzimai sorry anobva abata huku ye$100. Amheno pakaipa ipapo. Vakanaka. Zvinozongodzimba chete amai kana muchita gumbo kunze gumbo panze muchingopedza kumba kungonwa mangwana mukubatiwa. Doro rimukarinwa imimi amai moyo wenyu uri pamwe chete mangwana chaiye muchanzwa kuti mombe youmai mukwasha chidaura kuti aiwa amai ndawana pashoma pamombe iyeye ndawana kari kamhuru asi ndichavirika $50. Zvinenge zvisina kunaka here. Zvakanaka. Padoro iro rasekuriri ndinokutendai kana vana nhari muripo. Vana chihera mubika zvinotapira kana muripo. Vananzousa manyanga vanoda kunwa hari wega hari 1 ndinokutendai kana muripo. Vana miera gudo tsoko mureva vanoda kutakura hari kuti vamwe vari mudenga ndinovatenda kana varipo. Ndinovatenda vana nyoka vanoda kuruma vamwe zvitsitsino kuti vajevega ndinokutendai kana muripo. Ndogotenda vana miera shumba vasingade zvamanga vanoda nyama chete ndinokutendai. Handingarambe ndichitaura ana mbizi vane mavara. Ndokunonzi kuna vasikana vanodada. Topedzisira zvekare vamwewo vana miera nguruve hanzi kuno vasikana vanohuyanga vana miera humba makombe muripo. Ndochipedzisira mutupo wakajeka mutupo wakachena unenge goridhe muringa dzose unoti kana uchifamba unenge uchiona pasi pese hakuna mhuka yakaukurira unonzi shiri zenda simbirori marunga chati bheke kunasikana vakanyatsonaka muripo here. Kana pano mutupo wasaraiwa mangwana ndo ndichatanga kutaura. Vazukuru vasekuru ndinokutendai. Sekuru vakushedzai vakafamba nzvimbo dzakasiyana siyana dzavakanga vachigere kufamba
vachifamba nomudzimu unoera mbuya nehanda sekuru kaguvi chaminuka ndo vaita chivanhu chavaita ndo nhasi uno sekuru chavagere kuita. Ndosaka muchinzwa kuti nomusi wakati hatiende kumunda vanenge vachinwa tubiso. Kana kumaruzevha kwenyu handi mune chisi chamunoita? Munofanira kunge muchiita kabiso kadiki-diki. Kabiso ndakatanga kukawanira kuhwedza. Ndokumwe kunovamo vanoeresa biso. Kwana Buhera takananga kwa Gwamano kwana Mutaroko vanoeresa zvichibatanidza nokubhinga. Kuno vanhu vakati wandei vasingadi kupinda muHarare vanoita chivanhu chavo vari ikoko. Vanoita chivanhu. Takananga nehwedza. Ndiri kutaura ndichiti kune mabva kwakasiyana-siyana. Doro iri ukanwa doro uchienda pamumba pako makomborero yako anobva asvika. Nokuti mudzimu wako uchatakurana nomudzimu wenyika mbuya nehanda sekuru kaguvi chaminuka zvichibatanidza nowasekuru tasvika nodzinga mamhepo mweya wakaipa kana uchinge wanwa doro iri. Kuno vachafamba kana nebhazi kungopinda mubhazi kondakita anogona kukanganwa kuti ko tiketi munaro here kana kuti ndipei mari yebhazi nokuti unenge wadya zvinhu zvakayereswa. Iwo wega ndonozoti akondakita handisati ndabhadhara zoti ho kunyanya kana manga mune mavende kungonwa doro iri uchiona mazina ako achitanga kumera. Kana waenda kugadzwa umambo kana kuti usabhuku iri doro ndere pasi uchisvika kunzvimbo ikoko kwenyu ikoko uchabvunza aiwaka vakomborerwa kunyanya vane mhanza uchingosvika zvipo zvinobva zvatouya zvomudzinza mako. Ndozvavaita kare vanatete guru Tasvi vachinwa biso ravo vaikurukura vachitaura kuti kunozviyerwa biso iri rinotaura zviyerwa chimina nozvisingatenderwi. Vairayira muchirayirwa vana gogo Tasvi vanorayira vachiti mwana wechinhukadzi kana wechikadzi kana uchinge warayirwa kurayirwa kwako kunorayirwa zvokunzi unofanira kupfeka zambia kana uchifamba pane vakuru. Pavainwa doro iri kusangana nevakuru vakwazisewo vamhoresa zvine kuti vazive makadii gogo makadii mama chivanhu chedu kuti tifambidzane nechivanhu chedu kuti dare redu riite zvakanaka. Iyo mvura nyadenga anonayisa nokuda kwokuti tinenge tichida chivanhu chakazara. Tate guru Tasvi vachirayira vakomana kuti aiwa ukasangana nemunhu wechikuru pauri mumhorese womukwazisa ukapindirira naye pamwe kuperi kwauri kuenda kuno zvakaipa haakwanise kukutaurira. Saka chivanhu chakajeka chinoita kuti iwewe uzive kwauri kuenda nokwauri kubva. Mukanyatsocherechedza chivanhu chedu tarisai anenge akapfeka bhurugwa mabvarubvaru uchisangana naye nokuti dhedu nda mudhara anopindura achiti kudii. Saka chivanhu chedu makadiko sekuru makadiko baba komkoma makadiko chivanhu chedu kuti zvifambidzane. Iye zvino ndikatarisa ndikakubvunzai ndiani akadya muriwo unonzi nhandangwerera chinheketeke muchacharare kasongo ndiani akadya muriwo ndikutaura Kasongo ndakakadya. kanyira nhewe chishiri chaenda nomuseve chigudu chisokonyo chibwatanga makadya nhopi chete ndiyari kuziva kungocheka-cheka manhanga amabva maisa dori Tapa. kotapa. Teno. Miriwo yaidya ana sekuru mbeva yaisiwa dovi Saona zingachemberesa. Kuja chineketeke. Murunamirizo. yezvinokwa ndakasvikira ndichiudzwa chiona kwaichiri kuitwa. Mukananga napo makakwidza kumabvazuva uko vachirikita chivanhu. Naizvozvo ka vanotumirwa kana nhoro musango yobereka nozoti akomana kumombe vauraya nhoro yauya vaita muriwo nokuti vakuteera chii Tsika dzechivanhu. panotanga kunaya mvura muriwo unonetsa kumamisha kana muno chayo midzimu inokutumirai kana nhoro nhatu kana mbiri zvozomera hazvo nezvinomera izvi mozodya
mamboisa utau imwe nyama yamboomeswa Anozera utau wachi. utau mutariro wenyama unonzi utau imwe nyama inenge yaomesa nezeswa doi dzimwe chembere dzakura ndopa dzinozoisa chinonzi chigudu mbeu dzemanhanga kana kuti dzomabvembe vanozosanganisa noumhamare zvinonzi zvigomba mukaka kana kuti zviziti zvimabvembe zvisingapwanyike zvezvi vanenge vakuchititorai nhikiti dzacho musanganise nechigomba mukaka mubike nonyama yenhoro yakaoma nkwasha akauya neziroto zomupa musi wekrisimasi saka izvozvo zvichiri kuitika nokutendai vazukuru vabva nzvimbo dzakasiyana-siyana vabva Bulawayo Plum Tree ndoti makorokoto vabva kuchirundu kukaroi kunonaya mvura kune foja yakusvika mumuchiuno tinokutendai mese vabva kuguruwe paruyamuro asi kutaura kuita kushoma mahuwe chitsungo kudando ukataura obata muromo orimita zvandataura zvichiri kuendera mberi here kwezve zvakanaka here todzika takati hoya muzarabani kunoitwa chivanhu kana muripo ndinokutendai mauya chivanhu Kana kuno. kukapembereko kwa mambo muzarabani ndo aita chivanhu ichi kona hoya kwa mambo kasekete kona kaerezi kuchivenga toti noapa apa ipapa padhuze pamazoya panoitwa chivanhu pambuya nehandapo chichiri kuitwa chivanhu pamadziva paDarwen Gora pachesa Rushinga Zambara Bandimba takadzika nokukaitano kwa Musasi kwa Bomba nokukananga kunobikwa kachasuke Masau neke nhacha neke chenje kuchiri kuitwa chivanhu toti apa tonanga paRushinga pava kune imwe mhondoro yedzichiyokoto kwa makuni hoko muchero runo rusambo kasenzi kumunyamatiki kumazoe bridge kupasi pasu aiwa vazukurwa chivanhu chenyu rambai muchichiita musachikanganwe painyanga apa kukazozo vachiri kuita iye zvinozvi chivanhu chavakaita howa hwakamera ndokunomera howa kunomera kachombo huvhe ndebvu dzababa nounonzi katesi unomera kana chibage chakuibva asi pane zviro zvavari kudya tuhuvhe notumwe tundebvu twababa chivanhu mukateedzera chivanhu kana iwe pache zvako ukachengetedza ukachengeta chivanhu kana mari yako chaiyo dhora haripere muhomwe nokuti unenge uchichengeta chivanhu ndinokutendai vese vanotambudzika vanodzudzika ndikatarisa pano kutunga gore vakati wandei padhabi pachakanetsapo paCentral Bets apo padhuze nopamutwa nofunga varipo kana mukabvunza madzimambo ikoko vanokudza kuti chivanhu chakagara chiriko ndatobva kutofonerwa namambo Kandei achiti ko muchiri kuita here nomusi wamugovera ndikati hongu kunoti chiri kuita aiwa vazukuru ndakutaurirai ndingapedze nguva ndaona pana sabhuku ari kutsonyera kuti hari hombe zvainzi nehwahwa iuye pandiri aiwa iri kusvika kwamuri ndatenda vazukuru vasekuru ati vazukuru vasekuru ndakuraidza pfuko dzakabika gogwezi semuzukuru wavo mukuru ndini ndinoraidza zvandiri kuda kuita ka ndinoraidza maraidziro anoitwa echivanhu ndinotanga kuraidza kapu 1 yakazara inonzi matakutaku ndozoraidza imwe kapu yakazara inonzi taitumbura magadzika hari tichazvitanga takuonana ndochikupai saka ndotoda hari yese ndiri 1 hazvinei pane masabhuku ndakuchikumbirawo kuti ndichamwa 1 cup
kuitira kuti sabhuku angagumbuke angazondinyima munda. Aiwa, ino urombo ndiri mwana womukore-kore. Ukamwa usapedzise kuti khutu yese kapu pasale pasina losira wa mumwe uhukunaka. Ndokutenda vazukuru pakuchiwa hari imwapo tombokupa idziviri. Apa ndichaisawo 1 ndichasara oneka diki. Ndatenda. Pamusoro poedza sekuru pano. Ari ndine dikita pamuno. Nekuge ndine kutaura kwemazo angu. Ndipo nzeve mashoma. Asi ndine vandikaisira dikita pamuno. Kunove kwandinoshorwa ndiri mushoriwa. Kumhuri yamusina. Ndine kutaura kwemazwi anenge anoti anobatika. Asi ndichada kuasumudza akananga izvozvi muguta rechinhoi ramunonzwa kuti chirorodziva. Saka munditeerese kumazuva angu achanga akatsika. Ndine varume vandichatungamidza munyaya yangu kutaura kwangu kumazuva avo kuti Gireya musina newo matambudziko. Pane kutaura kwechipfukuto chandoda kuti ndichitume, asi ini ndaita hasha nazvo semushoriwa. Kana ari mupwere wenyu wamukati imimi pasi rino, kana mukutaura kumazwi ese achataurika achava ari mumazwi zvakanaka. Ndichada kuti muve nechipfukuto chemazwi anotaurwa nepwere asina chaanobata. Ini semushoriwa ndakazvipira kuti ndive mushoriwa kwamuri imana musina. Gireya akarara pana mucheka. Ndichataurawo futi mazwi ndakanangana negomo mucheka ndichiti mhepo yegomo iroro ndichada kuituma ndichikumbirawo kuna magonde munoma mukaradzika mutumbi yandiri kutaura kuti mhepo yenyu ndichada kuisumudzawo, asi takumbira kuna nehwawa kuti aiwa zviri kutaurwa nemupwere dai tatambovhurawo nzeve. Nditi pfumo ndarikandiwe asi ribaye ane mhaka. Angu aya makuru mazuva ndichataura. Ndichitaura newe anove tete kana taambuya akati kumupwera arapa akabika masusu zvichinzi makorokotoi. Paitwa mwana watati mwana komana zita muchimupira ramaipira ringave remadunhururwa sevechikuru pachirwidzana mazita kuti dai anga anzi Ningi ari pano achiti dai anga anzi Ningi. Asi ndati angu mazuva aya ndichave ndiri mushoriwa wokufamba dzimwe nguva ndisina bvutsi nokuti ndinokutaurai pamwe mazwi ekukutukai. Ndesaka nanhasi uno pamwe ndisina uchandendinacho ndokuti mazuva angu handine kutaura kubva kwauri Gireya newo matambudziko. Ndisingasiyeka newe waitaura nezwi rakakwirira wechidegure. Pawaitaura pese pamazuva ako ndava aine pwere dzimwe dzinovhunduka. Asi ndati ndinoda kutumirawo chiri chipfukuto kune dzimwe pwere dzingadai dzine kutaura kwadzinotaura kumazuva ndisingati nditaure ini, asi chipfukuto changu
aiwa ndachitumwa chine kupfuta kwamazuva ayo ini samushoriwa saka zvese izvi aiwa ndichanozvirongedza muna chirorodziwa munewo chinhoika kuti kanhai nyamasvisva kokwere padzinoti dzayavaya kuguta kuzvimbirwa asika imwe nguva ndimune mava pamapfunde vadya vaguta kokutaura kwavo kwabva kupiko asi vari kudya poriji nepisa ko ima wakomana kandari kutuma ikari kaviri katatu dzimwe dzacho munongondirwira ingawani kwapa mungandisiye ndakahemwa ndiri mumhepo kudai aiwa ndichave mushoriwa nemazvi ndichiti pfukutaiwo kutaura kukweredzi handina hangu akawanda asi ndine dikita pamuno ndipukutei varume gireya matambudziko chidegure newe tambo newe uchangobva kundifukatira aiwa kondineti kamusiye kapwere ine kakurwidzana nekurwidzana kugamiwa ingowani pakatambiwa mahumbwe nguva yemahumbwe yakawanika kukwere pakatambiwa nguva yechisveru pashona dzedu dzechitsika dzedu dzechivanhu nanhasi uno ingawani pwere iri kuramba yakateera kuti miti inoriga dova idonhere pamwoyo pake kumwene kumutonodza kumazwi nemashoko handina akawanda kwaziwai naye vazukuru wei vakandimaka kwaziwai tinotenda nekundimaka kwenyu ndo zvazvinoita kuti hanzi ukanya ukakaurangana vakufamba munzira umu akaita vasakatamba angaitetekera achituma tufukuto tikufukutei saka twaoneka tifukutota vamwe ndimando yasi makandimaka vanondifarira kwaziwai vakanyarara kwaziwai unoona zvinoita ndambudza vamwe vakuru vaita vati dhongi kudhipi ndambufudza mombe kai usakasa mombe nemadhongi ukachitina mochero chaenda kudhipi dhongi rinda riri pamberi pedekupedekupedekupedekuri richirapuka makumwe mudenga mhanya pedeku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 p
vesi kunyepa. Asa vorera sei? Kilo kugara vesi ngombe chipina mbe chitipa yani sema kuita sei? Davane bana pa 7 Anderson. Neborini. Timengowa nemwaka nemazuva. Tiri pano. Vanouya vachienda, vanouya vachidzoka, vanouya vachiita sei? Musha wenyu ndizvo nai. So, wanapinda pagedha. Ukapinda uchifunga kuti kumba hakuna mufushwa ende undoperadi. Chingopinda uchizati aiwa zvandaya pano ndawa sekurutasi ndoda kusunungura nokukomborerwa ndizvo nai. Ndizvo zvotata. Amune matambudziko zvinotadza zvinopera. Asi ukapinda hapo une kufunga kuti aiwa enda zodai. Unomama vanodzoka rivhesi asvika. Anotorera uyo kwira bhazi uchinja marift opinda makombi. Achisvika achingopinda kwachingoti tsoka mberi dziso. Ndada brotumira zvandatenga pabhazi. Damuri akutodzoka marivhesi. Ananga aona kuti zvirapa zvakaoma. Andizvo. Saka so nguva yedu yechivanhu yatinoita mukati mazuva ndinokumbira kuti machinda kutara kwandinotaura kunopa nyota. Sumudzai hari dzipinde muvanhu. Kapa munhu kapima munhu. Uyai machinda musumudze hari dzatateguru dziende panzvimbo. Kasikai kasikai. Kasikai kasikai. Ipana muda hombe mudadi. Diki saba hombe ngaende futu. Imwe ngaende kumberi ko. Imbunza musha ngaende pasera. Pari mazara emanza. Useni ngombomira diki ngaimbomira iyi hombe ndiyo ngaenda. Iyi ndiyasekushiri. Ide matare. Torai hombe yenda. Machinda akawanda kubva kune machinda kadzi. Uya kutora kune machinda rume. Kapa munhu anodani chete zvopano ngaende kunzoko gate.
unaona anije zvepano ka so ndandiri pakutaura chinyakare chedu chaitika kare kana anambuya nehanda ana sekunga guyu ana chaminuka ndiro vaindoti pavainosumukana kuda pamba vaisafoja pasi kudai kududza tichikaranga vainosuma kuti honai kwere yakuda kuenda kumangerengere tungamirirei ndozviziva mudondo mandigere kuenda ndireva chanonotungamirira asi dziri kwere ndireva chanonotungamirira asi vari vakuru asi chaita kuti ndisvike munzvimbo iyo ngachiremekedzwe ndiro hongu tateguru muri runamiridzoko dzanga dziri nyaya dzekuremekedza chivanhu chedu kana kumakereke vanonamata ndakupinda munzira zvandingafambe nazvo izvi zviguruguru izvi nditsautsirei hanizvo tinozviziva ukaona uyu unonzi hanzi unogona une 95% kana kuti 90%. Iyo mota yacho driver inenge ine 3%. Unoizvecheredza inoenda newo pasi. Uyazi ndapinda katakuriwa iro. Wabva upiwo? Wabva? Darwin, impeka pano. Inoka muzukuru wangu. Chingoti osvuka viri katatu. Wasvika pano ndoba zambo mwa 9. Inoka muzukuru wangu. Shiri. Ukapedza utore banga udimbure zvitambo zviri mumaoko izvo. Zvasiyana masamba asiyana. Ambura zvitambo zviri muchuno nomaoko izvo. Anika? Apa tateguru tasvipara. Toitawo zvepapi? Hanzi kana wauya pano woita zvepapi? Pamusi kudaira sepeta usina kuita zvepano sei? Kana wauya pano woita zvepapi? Kana wada kuenda woita zvokuenda. Ariri? So, zviera inini sasekuru wenyu Tashu ndinoshandisa mishonga. Mishonga yandinoshandisa iyi handishandise mishonga ine miko. Handizvo? Handishandise chii? Mishonga ine miko. Sei ndati mishonga ine miko? Yekuti ndikakupa ndinokuza kuti ichi hachito zvakati, ichi hachito zvakati, iyo mishonga yandibate pano. Iri mishonga isina ropa, ndizvona izvi. Asi kunosenda mubvunzo kumatare kuti ko panogadzirwa go back to sender. Go back to sender munhu anenge achera gomba. Isinogadzira muteyo, iye achera gomba unowira mugomba rake. Ndadeureka? Azvideura. Azvideureka? Tateguru. Handizve? Vamwe munyemwerera asi kudaira. Vati vada kuuraiwa ndiona iyi. Ndandimwaroi wacho. So, mushonga yangu yakakomakana nevaroi. Handiendi kudzimba dzevanhu. Ndimunoya pano. Sekuru tanetseka. Sekuru wokuitirai matare ichi chakakutambudzai ndeichi ndeichi. Zvoparadzwa sei moungana mweza musoro pamwe chete? Uparadzana mega. Handizvo? So, mishonga inogadzirwa pano yakati wandei. Dzimba dzaramba. Urwere hwaramba. Zvese zvinogadzirwa mishonga yekuti ikurapei. Isingaere. Isina ropa. Handizvo? Unoona munhu anovenga zita rekuti Tashu. Anenge akabata chakaipa. Anenge akabata chii? Munhu anovenga zita rekuti Tashu. Because Tashu zvinoreva kutashura. Saka nyaya iyi handinoda kuirebesa. Ndokuti ndaona tinenge takati wandei. Handifarire kuti vanhu vaite vachisara uzodzi mangwana. Munhu wese vanhu asafana kupuwa service achienda. Handizvo? Saka ndinotsipikidza vatiri vazukuru vangu kuti uyai nemoyo unoda ende pano handimanikidze vanhu. Handizvo kuti mumanikidzane mukakatidzane. Pana dhonzo bhurugwa here kumbapa? Pana batwa bhande? Vavega vasunze maoko avega, vasunze maoko avega.
Waya gatunze maoko. Ava manikidziwa. Muri tuma manikidziwa. Umraka. Waida ushoma. Aiwa. Ungana kwa mtoko uriko. Nazona manje. Mwana kuda. Ora dazo nakuipa. So pana apa futi pane zve grass kuda kwenda unoona wega. Esa matarani to apano pa dara tsetu kutasha. Andizvo. Mopedzana mega. Ozoya kutsekuntatu okure vhurira chete kuti aiwa kana mpwere wangu. Ona ka umbi yako wana kumuona irayo ndamuona. Achite ndiyakacha mwana wangu. Ndiro. Motaka kunetsana kunotozoya kutsuzuro sekuzore vhura chete. Dai wana azukuru. Ko zvinoka mbudzi kuberekera pano unzi ndandiro imbwa. Zvinokara kutandira imbwa chirwa musoro zvinobude. Ichati kuti vamwe nodoroka rimweni pamwe mukadzi asadani pamiri akuti ati matwins. Zvapa uri kuti kumoko maita uko pamwe matwins muchagona kuachengeta here. Wera sei kumukana. Aiwa usarutsa akusaso. Aiwa asi. Aiwa usasi kunomukana. All right. So, singapedzera nguva tara tichitanga matare. Ndambodza kune wakapinda magrasi nekuseni.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.